Taurisa. Ndakatongwa namambo kunzi ndibvise mombe. Iwe ndiwani unoti ini ndini akati. Mhaka yako ndeyei? Mhaka yangu ndeyekutsika mumusha nevaridzi. Ndeyekupfimba mukadzi wemunhu. Kupindura mukadzi wemunhu. Kwete kusvika. Tsika mumusha ndokupfimba mukadzi. Nyaya iripo ndeyei? Okay, ndobva utongwa unzi upe muripo mombe. Nyaya yake yakatongwa Saka iwe wanga wanzwisa mombe musi wani? Saka chichemo chako dare ndechekuti Ndakatarisira kuti ndichawana mari yakaramba. Tokumbirawo kuti ndisirwe mazuva ndigoona sei. Ndakatarisira zvakaramba. Chii chakaitika? Roja rinodzoka. Handina kutengwa zvakanaka ndakaona ise ane 12 mabhero. 500. Pa500 vazobviswa ma-deductions avo vabatwa 275 kwasara 225. Vazondibvisa yetransport aida 120. Kozouya yelabor yevanhu ndosara ndi600. Ndobva wangotanga zvevamwe vanhu zvanga watanga kutongerwa ubva wasiyana nazvo wati akwamambo hakuna basa ndinozongoenda kokupedzisira musachichemo wakadii kukumbira chichemo kuna vanhu velabor kumunda kwako nevetransport. Vetransport handinokwanisa kukumbira chemo nekuti tozivana. Ah, ko saka zvebasa rekupara mhosva yawakaita ishoma. Aiwa ita zvawakatongwa iwewe kuti wakasaina. Eh, tiri kuti iwewe pamari yako wana wakatadza here kuya kuzotsiya mari yekudai kuno kuripa mhaka yako. Ah, mena mana iyi. Nyaya inotaura ndeyekuti kana judgment yaitwa bedzi, isu chekutanga tinotanga kusainidza takutora matanho kubva ipapo nokuti tichiti hakusi kuda kubhadhara kana tiri kuzvidza dai totora matanho next step yekuti basa redu rifambe because tida kuti munhu mumhan'ari agutsikane zvaakatongwa. Saka ndonhau iri next level yatitakuita tiita kuti vanhu toya kwako chakara gumula marandini. Ndinogara pasi baba. Saka iwe mhanya mhanya ukabasana zvekutaura pawaine chii ndikasara zvekutaura zvangoona tangira ipapo. Hanzi takuwedzera mamwe mazuva futi 7 pachichemo chako asi wakatadza vari kuzongouya vobata chiripo chero yewo mai vanobata. Chienda.